Totenda sawira mkuru uyari pano amayalise vari pano mireka kutandiseka kamera asa usatombotora ofiki vamwenyu mainzani amaisuseni ndo vanhu vaifambisa vachitisunga tumachira tumachena but machira edu mazhinji akazopedzera arasika because rufu rakaenderera mberi ini anambodisa mari yechira ino kambu kakarasika ndakarara katori kumbangu handisika tokutendai zvikurusa kana pane vanhu mutaura pamusoro amane shamwari ndokumbirawo kutenda kune vanhu vakawanda vaita kuti basa iri rifambe ndotendawo Wellers ari ku-UK akatitumirawo mari net $110 takaishandisa pano. Ndotenda anonzi Tendai Simbai akatitumirawo $40 kuti tisenge nyama yatatenga nhasi. Handiti tutende anonzi Dave Junior ati Diva atitumirawo $50 yataita kuti titengere vamwe vanonwa zvinwiwa nezvimwe zvinhu. Handiti totenda anonzi Dumi ndisekuru wangu akatipa $50 kuti titandare. Iyi mari yakauya before last weekend before. Handitika totendawo futi nedenga ratikomborera nhasi kuti kusanaye tivige mumwe wedu awedzerana basa sei. Totenda hama neshamwari namukoma wedu mukoma wedu Forbes nemukwasha wavo nevakwasha vavo nevarora vavo naSteni naGudu vese tovatenda kuti vatiitira basa rakanaka. Nanetsai Kasamba vese tovatenda nezvavaita zuva ranhasi. Handitika mabasa aitwa zvinhu zvakawanda. Kana pane vatakanganwa handitika tichazotaura pamberi. Totendawo futi vai mbavha dzine mashabhini dzakatibira mari dzedu vachitidhakisa kuti tikwanise kutandara. Wedzera tokutenda. naMaikero tokutendai muri mbavha. naPolite tikukutendawo uri ikoko.
nasise nanito tukukutendai handitika hama neshamwari nevanotengesa mbanje tokutendai naKing Rodi imbavha inotengesa hwawa kuti vanhu vaite se vakwanise kutandara handitika ndani futi anofanirwa kutendwa tafanzwa anomwa brongo aingotitorera mari dzedu dzechema totenda vakomana vese wedha aipfuura achifamba vamwe aibisa ma10 cents yaitangira pa10 cents mari yacho kusvika kwaunoda mari yatakareza yakaita $72 $70 yacho ndo yazoenda kubhazi zuva ranhasi handitika nasekuru munonisekurani nasekuru mhizha atoatenda hapana kwavakaenda handitika pazuva rerufu vanga vari pano tainga tiri navo muzukuru welazi tomutenda handitika nezviri kuitika pano handiti muzukuru welazi tikukuziva tukutenda handitika kwasha mangingo hapana wakaenda uyo mangingo kumebhoreni uyo mkwasha wedu mangingo nechimwana chako icho chikupfuura icho chikungotikotinina kuti chakuenda asi takadaiwoka hatidi kunzwa handiti ndambokutaurirai inzwai chimbonyariraika chimbomirai munhu wese anopuma munhu uroyi moya muchinditaurira inzwaika munhu anopuma munhu uroyi yekuti ningi akaurayisa Boris moya kuzonditaurira ndotaurira munhu wacho mopedzerana handiti inini ndinonzi Godfrey Chafudzika zvenje kuti madminoxi ndezvekupenga zvezve Boris hanzi Boris anonzi Bome Nyoka ndio mazita atinopanana wedzera hanzi wedzera anonzi Godfrey Mutongo ndonzi Godfrey Chafudzika right isusu ngatibatanei kana pataitadzirana ngatigadzisanei yanguva yekubatana kana pane munhu wepolitics weMDC weZANU chimboisai madifference enyu aside mobatana handitika pane hapasi pemakuhwa kana ane makuhwa mokonditaurira makanditaurira ndonotaurira munhu wacho wauritira makuhwa mopedzerana pane vamwe vadya sadza nemabhonzo tine urombo nemi because hameno zvakaoma vanhu takawandisa handitika totenda vauya veketering vauya pane funeral policy yakazoitwa last minute kuti Boris avigwe. Boris akasina funeral policy. Vanhu vese vanoti chi hanzi munhu wese ngaite funeral policy, but tinoverengera ine handina kana funeral policy kana ndakafawo bonibodivigawo nezvito zvangu handiti ndiri hure mobodivigawo nechihure changu mahure ese toatenda vekumarengenya vabva kumarengenya vabva kuErizi vabva kuHolizi tokutenda mahure ese namandova weMDC tokutenda natalengwa uyu tokutenda weMDC tokutenda rekai tangoenda tokutenda huru weMDC wewe
isusu tiri vezanu Boris akarwe zanu but vanhu vezanu vacho hapana chavangobatsira kana chinhu saka togara taziva kuti itai zvamunoita haisi politics iyo charo panda kubai nguva yekutaura hamuna kutaura handitika ndiri kutaura tambirei kuri right hama neshamwari dziri diaspora kana pane wandasiya tokutendai vese vakandibatsira vari diaspora ndakabatsirwa nevanhu vakawanda kwakauya mari dzakawanda madiaspora handina kumbobvira ndaba mari kana 1 kana ndakabawo zvangu alright I'm very sorry handibe marini handiti vanhu vediaspora vakatibatsira tokutendai Boris atisiya azorora murugare selector na selector wedu Junior D tomutenda na DK Sawira wake tomutenda na Bolinja the technician ndisekuru wa Boris handitizvo Bolinja nasikambozviziva kuti ndisekuru wa Boris na maitesa tokutendai nezvamunoita kumabhawa maitesa tokuzivai munotengesa zvinhu tokuzivai naniko zvaunoita tokuziva unotengesa zvinhu uchifadza varume tokuziva handitika vese vakadzi vanotengesa zvinhu ndokunga ndozvaraisa Boris nekufamba kwenguva kana pane chanenge chanetsa hatikwanise kuita zvinhu zvese Boris ane vana hanzi 4 pane mwana anoenda pachirodzi apa inini personally ndichakwanisa kuita kuti mwana uyu asvikewo grade 7 inini personally vanotaura neni ndobhadhara school fees yake mwana iyeye totengera uniform anonzi Divoni ndowandoziya anopinda nemaraini medu ndichamubhadharira school fees yake inini mukadzi wacho ane basa raanoita anotengesa mapepabhegi kwaanotengesa but Divoni ndichamubhadharira school fees yake neuniform ndotaurirwawo pane nguva moita muchidiudzawo kana ane phone number yangu yekucanada handitika motaura neshamwari dzangu dzekuna second inini handitumiri amai Divoni mari ndotumira shamwari yangu mari poita witness shamwari yangu yonopa amai Divoni mari iyoyo vonobhadhara mazvinzwa here Divoni pozoenda kamwana kacheche inini ndakukurudzira kuti kana ndiri mupenyu chabatsirawo ipapo Boris shamwari yangu chaiyo ndopandinogona vamwe vakura vanozvionerawo avo tsano avo vane mota mangingo ndiri fullest tiri kukuona tokutenda netransportation yawapa handitika yes pane mumwe